ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Mwedzi miviri yapfuura munotondera tiri kumausekwa tichikupai nhau yekutsva kwedzimba. Kana tichitaura nhau yemoto, ndofunga vazhinji vanobva vafunga Musami Fire kwagogo vaya venyoka yavo. Munotondera moto dzimba dzichingobvira. Mutsauko chete uri pamoto yese kusanganisira wokumatepa-tepa. Mutsauko mumwe chete kwaMusami gogo vanga vakutsva hembe dzavakapfeka. Ndopa zvakange patingati zvakasiyana nemimwe moto yese. Kazuva iyi mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMount Darwin paChiunye muvillage yekwaJaji. Uko kuri kuitikawo mashiripiti. Ngoma ndiyo dzimba dziri kutsva nemoto. Regai tikupei chirongwa ichi chezuva ranhasi. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ini ndinonzi Sara Changa Chirere. Dambudziko ririita panapa ndiri kupfirwa nemusha uyu. Zvichitanga kuitika izvi zvakatanga paine mwana wangu mukomana akarwarirwa nemwana. Arwarirwa nemwana wake ndobva aenda pane muprofita ndokunzi mwana uri kuroiwa namai vako ndiri inini. Uyu musikana anga achirwara ndisasita wangu. Saka inini hazvina kundiitira zvakanaka, zvakandibata. Ndakabva kurwadziwa kuti nhasi form 4 ndakuda kumuroya. Ndine mwana wangu uyu anorwara riyapo uyu, asi hapana chandakamboona. Nhasi handisati ndambodya munhu, handisati pari zvino kana tichitiwo ndine muzukuru akafa handina. Asi inini zviri kundishamisa. Zvakazoitika ndezvekutodaiso pandakazoenda kwaSabhuku, vakauya vachiita munamato wavo pamba paprofeti pacho. Vaita munamato wavo ndopavaikanda marasha kumba kwangu vachiti iwe Sara ibvapo, iwe Sara ndowa ibvapo, ibva ipapo. Saka zvizvo ndo zvakandirwadza, ndobva ndaenda kunomangara kwaSabhuku. Saka Sabhuku vakagamuchira nyaya yangu zvakanaka. Vakataura nemwana wangu mukomana, mwana wangu mukomana akabvuma kuti amai aiwa zvese ndazvigamuchira. Ndini zvatokarirwa inini, ndini ndinotova nemhosva yekuti ndichitobhadhara. Zvese amai ndinokupai, ndinokubhadhara. Yataurwa kwaSabhuku, nyaya yapera. Tawirirana ndokufonera hanzvadzi dzangu. Hanzvadzi yangu ikati, saka kubhadharwa kwenyu kwamungangoitwa sisi, isu tongoda mombe chete mubhadharwa. Mwana ndewedu, ndisu takabereka. Ndikati hai zvese zvakangonaka. Ndazogara manje. Ndaita sei vadaro, ndobva ndaita sei, ndobva ndati aiwa inini ndazofunga zvakanaka. Ini achada zvekubhadharwa. Kondobhadharwa seiko bhudhi mwana wacho asina kupora? Asi dai mwana anga apora, kondikabhadharwa mwana wacho haana kupora. Akazopora zvozonzi mavaona katakavapa mombe yavo. Akarega kupora mozonzi maona vakadya mombe yavo, vachatoidya nemuseredzero sekutaura kwanga vachiita kuti vanoidya nemuseredzero. Asi chokwadi chinenge chabuda pachena. Ini ndaita kungobatsirwawo kuti chokwadi chibude pachena. Inini hapana kana chandakabata, handina kana kubata ropa mumaoko mangu, handina. Ndanditongokumbirawo kuti Mwari vandibuditsirewo chokwadi chibude pachena. Tagara nhasi musha wangu watanga kutsva manje. Yatanga kicheni iyi. Haina kutsva paine munhu, ndini ndandiripo muridzi wapo nekamuzukuru kwangu kabva kuchikoro.
utswa wangu tanga chihutsi ndobva moto wabvira. Handia chandakazokwanisa kubuda nacho, ndakangobuda nemabhaketi nokuti ndakamboedza kuchera mvura ndichikupira kudai ndichifungidzira kuti mutsetse une moto uyu pamwe ndogona kuudzima, asi ndakakundikana. Ndobva ndakundikana ndobva ndangobuda. Tazogara ndobva ndakaenda kupolisi kunomangana. Ndatsvirwa nemba yangu, muri kufungidzirani? Ndikati hapana ndiri kufungidzira nokuti handina wandakaona. Ndakangoona wa moto. Nhasi chobva chatsva chigadheni changu ichi. Moto tugu watsva moto. Zvafamba sei? Usingambooneka kuti uri kubva nekupi. Nditi ndobva ndati ndakuenda futi kupolisi. Ndinotaura kuti ndakatsvirwa nekitchen, nhasi ndatsvirwa neimba. Saka ndambosvika pamagamutri ako. Kanzi dzokai kuno, yatsva bedroom. Hamuna chifuri chandakabuda nacho, magumbeza yangu zvese, mbedha wangu ubva wangotsvawo imomo. Ndobva ndadzoka ndokuona kutsva, ndobva tazongosiya moto uyo uchibvira. Ndobva ndaenda kupolisi kunomangana. Saka moto wacho muri kuona ani? Ndikati tiri kungoona moto wakungotanga kubvira. Ndokudzoka. Kugara pano, tagara. Tasara neiyo ndobva wabuditsa zvinhu, ndakazoona wabuditsa kubva kupolisi, zvinhu zvabuda zvese. Ndomatakarara Sandi. Ndobva tarara imomuye nevana vangu vese, tarara imomuye. Tatomukawo kuseni, tabuda kuseni. Kumasara musikana wangu uyo ariko firstborn yangu 75. Ndiye anga asara mumba imomu, vana vese vabuda. Ndobva ndaita sei? Ndobva tiri kuno kumoto. Kamuzukuru kangu grade 3 akuti go manyai muone. Mumba muna mamapiri muri kutsva. Ndiri kumhanya kuyi. Ndotona moto kutobvira nekumusoro. Apa kutaura hagone kana kuti amboshamba hapana. Muroora wangu anogara pamba pamukadzi wemwana wangu mukomana mukuru. Ndiye akauya akabatawo makumbo akazviwa panze. Ini ndikabatawo magumbeza ari kubvira yai. Kubva ndaita sei? Ndobva ndabuda nayo panze. Ndobva tagara pai. Tagara zvedu. Tiri kutotato vanhu vekuchechi Sande vauya. Ndapira nyaya yangu, aiwa vari kundibvunzawo zvese ndobva pazotsva chigadheni. Nhasi tagara. Takatogara. Bhegi ratsva kuseri kwe kwatatabudisa zvinhu. Zviri pazvakangwana bhegi ratsva ranga riri panze. Sezvo zvakaita zvimabhegi ari panze apa. Rakangotanga kubvirawo paranga riri papo. Ndokuritora, ndokuridzimura. Ndokuisawo. Ndokugara futi. Dhishi iro reblue iro. Manga mune hembe dzangu dzanandabvisa pawasheni. Ndobva ratanga futi kubvira. Moto hatusi kuona kuti kubva nekupi. Rabvira, tadzimura moto, tadurudza mvura, mbatya zvese zvatsva imomo. Tasiyana nazvo tagara. Ndobva ndaita sei? Ndokubva matiri kubikira. Ndomatata akubikira pakatsva kitchen. Mwana akutoya semvura pamoto kuti tibike tea. Go moto wakubvira. Pane seche vanga iri pasikona apa. Yatsva sechewo. Tabuda tagara. Imba yasara kutsva ndei1. Handiti. Ndobva pazovewo vanhu vekuchechi vakauya kuzondoonawo. Ndobva vagarawo apa tiri kukurukura. Ratsva rimwe bhegi kuseri payanga yakaungana apo paya. Iri rakatsva iri regreen riri apa. Ngori simudza kwakuisa uko, kwakudururira mvura ikoko. Tagara. Vazoenda vekuchechi vaitapedza. Vasati vambosvika kurodhu. Ratsva futi rimwe. Tazvibvisa zvimbatya taita sei? Tazviisa uko. Tazogara. Tati aiwa kazvapera. Nhasi kuseni. Kitchen unity. Pane chidhirowa chekuvhura wanisho. Mamune 2 kg yangu yeshuga. Wabvira ukazvidzimirawo imomo, hauna kubuda kunze iwoyo. Wangopisa chipepa chese cheshuga. Shuga ndokungosara iri pachena. Takuzozviona. Ubva waenda pane chimwe futi chidhirowa. Ndezvanhasi kuseni izvo. Ndobva watanga kubvira. Wakunze kuna mwana utoshedzera moto. Tamanya, tadzimura moto. Ndopa zvazo. Mwana wechikoro nhasi. Aitora mauniform yake, apinda muchinja usumu. Aisa mauniform yake pakona akati ndikageza ndozopfeka kandiende kuchikoro. Achibuda kuti atore mvura aende kunogeza. Aona mauniform yake yakubvira. Ndopazoperera sarungano ipapo, ndo hatina kuzoita futi. Pinda uya achitora mauniform yake okushedzera go toone mauniform yacho. Namana ese ari tu anga abudisa tu akati ndazosarudza kuti ndopfeka ipi. Yese kubva yangoparara. Haana kuzoenda kuchikoro. Ndopa zvazogumirawo ipapo nanhasi. Azvisati zvaita zvobva ipapo. Zilioni changa chirere. Ndini mukomana mukuru. Zvinhu zvizhinji zvaitika panapa ini handisipo nandokuHarare. Nezuro ndakabva pano chienda kuHarare basa. Changodzika bhazi zvikanzi moto wadi watanga.
nasi anambobvira ndichiona ndaingonzwa kuti kuri kutsa ndobva ndadzoka ndikasvika pa ndikadai so ndasvika panapa ndingoti gare ndopakatanga kutsva muchinja chipisa hembe ndopa ndikatanga kuona moto wacho kubva ipapo hauna kuzombomira saka nhasi kuseni uchingobva ina handina zvinji zvandingataure chandingangotaura chete ndekuti dai matibatsirawo tatambura pano zvinhu zvedu hazvinotimira zvakanaka mitaura yakutowanda zvokuti kana kuwirirana tichatowirirana pano zvachose nenyaya zviri kuitika panapa nangokumbira kuti zvaibvira matibatsira zvedu zvifambe zvakanaka handina yakawanda yekutaura. Ni ndinonzi Elizabeth Changa Chirera. Chitiko chiri pano pamba chikutotishamisa nesu. Atina kubva takazviona kubva tichikura kukura kwese kwatakaita. Zvatotanga ipapa. Matangiro zvakaita. Ndizosvika pazviri ndichatsanangurawo mazivani kuzviita. Dzakatanga dziri tsananguro dzekuchipostori. Mwana adonha kuchikora. Dzakatanga tsananguro dzibva kungobva kuti zvingonzi mwana kwari kudonha. Zvekutaura kuti ndina mbuya vako ndida kukusira zvinhu zvangu tichingoitawo zvekungonzwa zvadaro tikati kana zviri zvikungoitika tichitikawo zvatikungonzwawo hapana nozvibvunza hapana nodini kuti zviri kuitikira kupi kwatisiri tungone makoko atinawo mboonazvo ndobva tagara ndobva zvazoitikira mwana wacho zvakaitikira ari muno muchasi asiri muyadhi muno ndakaita kuti zvikunzwa nokuti handini kumbokwanguka kwandinogara ndigari muno zvizhinji zvinoitika ndozongomhanya wasi zvimwe zvinenge zvaitika ndobva tazonzwa kunzi kwaitwa munamato ongochinzi sara ndowa ibva pamwana enda kumba kwako marasha chikandwa muyadhi ndobva taenda kwasabhuku ndobva takaudza sabhuku nyaya iripo sabhuku akati aiwa zvinoda kuti mapurisa zvichiitika marasha akandwa mukati memba bva taenda kumapurisa tenda kumapurisa mapurisa akati anyaya inoda kumusha nemotarana ndobva tayakuno nyaya ndobva taura kwasabhuku ndobva yagadzirisika tikati nyaya yapera zvadaro ndobva kwataura zvakataurwa ikoko tikataura mhosva ikabvumika tikati tichadai sevana tikangotiwo zvaperera kupi zvaperera ikoko ndobva taya ndobva tagara ndobva atanga zveni kupesana ari mashoko achiti zvakati vachazodai achinangana naamai vachazviona zvavachasangana nazvo kana mombe vachaija nemuseredzero zvichingotaurikawo pazotangawo kutsva imba iyi yakatanga kutsva ndandisipo kicheni ndakazofonirwa ndakauya ndauya panapa musi wechina ndobva taiona zvoshuwa imba yacho bva ndabuda bva ndaenda kumba kwangu ndichadzoka mangwana Fred anokwanisa kudzoka bva taenda kwatikaenda kumunamato kuchechi kwedu bva taenda ndazodzoka sande ndabva kuchechi ndobva ndazofonirwa kumba gadheni racho ndobva tauya tikatona gadheni zvoshuwa ranga ratodzima kuratidza kuti moto wangu aningwa zvaitika ndobva tatoti gadheni zvaratsva ngatichiende futi kupolisi tinopa ripoti semapira tikaita pekutanga chingoti svike yapo moto wadedzerwa moto kuno tatasiya usipo patakasumuka pano tingosvika pamugamu apo moto kuno nenguva diki patikadzoka tikaona rimi racho remoto waitotonga mhino zvaitika ipapo ende wakatangira pamusuwo padho ndibvo vatingidza mubhedha bva watotanga kubva pamusuwo uchipinda mukati apana chakakwanisa kubuda nokuti papa tisatombopindika vatangoregera vatangotarisa tikati aiwa ngazvitongotsva nezvite sei zvipera hapana chichabuda tadaro ndobva tazoti moto nezuro ndauya pano ndikusvika panapa ndikusvika mamapiri achinzi mamapiri nhasi vanga vafa mumba mudhoma wazviya ndopa wazviyiwa takati ndozvaitika panobva tagara pasina kana nguva wabvira kuti moto pasiri peimba ndiripo ndichionawo unongotanga kungopfungira rodaisa umboona kuti pane chise magariro tikaita panongotanga pane hembe apo pakutotanga chiuzi pakutopfungaira paitoita kunhuhwa kwokuti munotonzwa vakutoziva ari panapa kutozoti tikanzwa chimweya chakati pane pari kuita sei pari kutsva tabvujunura taona pari kutsva padzimiwa ndingangoti nezuro nanhasi ndomararamira ita vanhu zuva rese papasingazororwi pakabvira apo podzima pakabvira apo podzima pakabvira apo podzima saka pesa apa tasina kuzvisumudzira musoro zviri chingoti rege timboitawo zvatinokwanisa kuita sezvo muromo wokuti musha unoparara wakanga wagara waita sei wataurika saka ndizvo zviri kuita sei zviri kuita saka apa ndopatari zvinoti kuti zvingave izvozvo rechachi rege timbotsvagawo kuti tingaite sei ndosaka tazokudedzei kuti muye muwakwanisawo kuita sei kutibatsira pamwe tingangogara nepfungwa dzisiridzo chingizoti zvakadai ndo zvakonzeresa izvo zvisiri izvo saka ndo zvandingangotaura zvangu tsarangu rokutanga ndainzvizivei ndibva ndazoita willard panazvo anaizinge ndakukunzawo mushama akaringe muno navasikana vandaida but nhau yakaitika pano yandikudzei zvidiki ndakauyawo kicheni yatsva iki
ndikuona vanhu vari kaungana pano chichaitika vatataurira pano vakatsanangura zvakaitika zvadaro ndofunga panapa ndinoita chisawira ndiri mukurungai ndiri chisawira futi saka sanezuro paitika zvimwe chitiko chakaitika chanezuro ichi bedro yakatsotofa ndikauya pana yatsva futi achini chaitika nezuro tofa ndikauya pana ndikabva pana pasi 12 pazuwa musikana wamukunzwa nechirema umba umo ndofa pane musikana mukuru wepano ndikati nyaya dzamukuita hadzina hwendo madii magara pasi maita se mataura nyaya idzi pandikazonodya kumapasi 12 ndakumba nekunetawo nebasa rana ndikuita ndandikatorara kumba ndobva ndanzwa sabhuku kuti akuya kunzi pane bhegi ratsva ndofunga ndakachira muimba chichaitika futi ndobva ndaya kuno ndofunga ndikagara paseri apa tatiri chimohwi ndofunga vasikana majaji vanzadzana jaji tori paseri apa pakaita mweya wakabuda kunge aine yabhebha zvezve kuchichuitika tikagara paseri apa titodya kanheka kemapoti katichikatenderera deo pabuda chimoto pachanganibhegi paseri apa moto webva wabuda futi ndobva radhonzwa nemukuwa chaitoenina chidhunduru chake pamango wamadarika ndobva chaenda apo pane zvinhu izvo chadzimiwa paye ndofunga sabhuku vakabva vati ndakuda kubuda ine madzimai anga akasipo sabhuku iniwozvo pano ndaita sei nokuti ndanga chimbopa pfungwa titi dai ana asawira but ini ndaita sei ndakukundikana ndofunga ndakazobuda nasawira ndiri apo ndipatakazoona hama dzangu dzakukurosa road apo nditozonzi nguva dzamukabva keteni apo paimba yakabvira futi saka pane zvakazoitika mumashure ndandabuda pano but zvandikupedza kuitinisa ndizvozvo kuti bhegi rakatsotsva ndikamira apa ndikagara pasi pamvuri senguva dzinedzi apa ndikabatira apa fuka naizvozvo ndozvandikukwanisa kuti ndakaonawo nemaziso angu zvemanheru pakazoyawo chechiwo ndakangonzwa kuti vatsva but ndikazoya pano vakaita munamato kuroma varume 2 nevakadzi 2 vakaita 4 vakauya vakaita munamato yavo panapa ndiripo zviro zvoma 7 ndofunga ndo nhau iripo yandikangokwanisa kuitinisa yandikaonawo paincident yakaitika pano pamusoroyi tinongotenda umwari maasikati ano nokuti tawana vanhu vanotibatsira unofunga shungu dzedu dzinogona kuserera inini chandoda kutaura ndoda kubvira kutaura pandakatanga kuona ndopandinofanira kutaura zvimwe zvaitaurwa ndisipo ndichiita zvokunzwa asi ndoda kubvira pandakaona sande inei ndakaenda kuchechi ndaenda kuchechi ndobva ndanzwa vamwe mai vatonamata nawo zvichinzi muri kumboziva here kuti kumba kwenyu imba yamai venyu yakatsva tikati aiwa hapana chandokuziva ndobva ndati tikabuda chechi ndakutenda nekupi neko ndobva ndauya ndobva ndasvikosanganawo nemarome achisvika pano ini ndichisvikawo nangoti ndakatanga kusvika ivo ndobva wazosvikawo marome ndobva tagara tichiri kutaura nenyaya yekutsva kwakaita imba vachikanserwa mama vedu saka tiri kutoda totobva taona mwana achimhanya achibva nepaseri apa zvikanzi gogo gadheni ratsva gogo gadheni ratsva tese ndobva tabuda ndobva tatoona gadheni riri kutsva kochii zvinhu zvasatambozviona izvi ndobva tadzokera vada kudzima moto wedu tobva tatoona kuti moto yauchadzimika ndobva tatichiusiyai wakadaro nokuti panogona kuzoita ngozi mumwe mwana anogona kutsva kana kuti mumwe munhu mukuru anotsva nokuti moto wacho wanga wakanyanya nokuti kwaiye kune mhepo ndobva vati taakuenda kumapurisa vasati vambosvika pamugamutiri imba iyi ndobva yatanga kutsvai kochii takatoona imba yatozara neutsi ndobva vadzoka ndobva vamira vachiona kutsva kwaiita imba vaona kutsva kwaiita imba ndobva vaita sei vaona kutsva kwaiita imba ndobva vazoenda neripoti yokutsva kwemba ndobva vadzoka isandeyo ini ndobva ndadzokerawo kumba kwangu ndobva ndazoti regai ndiende kunoona kuti chii ndikutonzwa kunzi pakazara apa pakatsvapa apa pakatsvapa sezvineyo ndikaona pana amai vandakasvikosangana navo avo vakagara apawo mai hasve ndivandikasvikosangana navo panapo amai hasve vachangoti simukei moto ndobva watanga futi
wakatanga uri muimba iyi mama karara munin'ina wangu afamba aiti sei ndobva tadhonza magumbezi kumudhonzera panzi ndobva moto magumbezi aya ndobva yaiswa mvura ndobva yadzima asi mwana anga atova pai atova panzi tadzima magumbezi ndobva taita sei tagara anzi moto bhegi ranga riri iko bhegi ranga riri bhegi ndobva ratsva ranga rine hembe ndobva tagara futi ndobva matsva futi bhegi remwana mukomana anga achigara panapa ko chii ndobva tagara ine vanzi ndadzokerawo kumba kwangu ndobva ndangosara ndikungonzwa same story yokuti kuri kutsva ndobva ndati nega ndidzokere ndinoona kuti ko chii asati ambozviona mukati memusha uno chii ndobva ndasvika nditoona nyaya iri kungoenderera mberi haisi kutonhora iri kungoenderera mberi nozuro ndobva ndangoti kuti ndiende manje kumba zvinhu zvichidai moto wabvira kuseni uri kungotsva ndobva ndangonzwawo simba rangu kutadza kuti ndakabva ndakundikanawo kuti ndidzokere kumba ndobva ndarara pano kuseni zvikanzi moto mubathing mune mauniform evana vechikoro ndobva yatsvira imomo kochiko tazvishairira tagara anzi mukicheni unit maita moto kochirudzi mukicheni unit watanga sei moto izvakutotyisa izvi ndofunga ndobva mazoonawo mafoni yangu ngofamba kuti dai mauya mazotibatsirawo saka panapa chinhu chatiri kuda kubatsirwa zvamauya kudai anzi kana pane chinhu chinenge chaitika panoda muyananisi saka isi tiri kutofara kuti dai waro Mwari wekudenga vapindira matiyananisa pano ndo zvatiri kuda ini ndinonzi Maigoni ndinobva kuchesa fampofu makadi mhuri yeZimbabwe ini ndinonzi Devi Mufuka ndiri sabhuku muvhileji rino rokwajaji chief ari Matope ward 40 pane chiitiko chiri kuitika muvhileji muno mumusha machanga Chirere chiitiko chiri kutivhundutsa chavhundutsa vanhu vese chiitiko chatisati taona kubva tisati tazvarwa chiitiko chokuti dzimba dzinongotsva moto from nowhere ngonzwa kuti imba yatsva pakati patsva bhegi ratsva kana bepa chairo riri muchiwanze ratsva right ndirega nditaure kudai so chekutanga ndechekuti pane mwana waamai vepano amai vepano apa ishirikadzi anonzi Sara mwana wacho Sara akapiwa zita rambuya vake ambuya vepano apa ndikuti ishirikadzi vanonzi Sara uye anonzi Sara changa Chirere mwana ambuya vepano apa vanonzi Sara Ndoa saka mwana uyu akarwara ari kuchikoro ari kusekondari nokudonha kunge pfavi saka arwara ari kuchikoro pane hanzvadzi yake inonzi Godhi vane chechi yavari kunamata saka chakangotishamisawo ndochongoti ezvinoti akungonzwa kuti is a prophet amprofita mwana uyu ndokwaanga achibatsirwa nofunga dzimba dzagodhi dzacho ndo idzi dziri pana padhuze dhuze idzi pano apa izvo ndokwaanga achibatsirwa mwana uyu nokudonha kwaanga achiita zvadaro mukunamatirana kwavaita vanga vasara namatirana kuchechi vanga vakunamatirana ipapapa kwakumanheru nofunga zvakakadzisawo amai vepano nokunzwa zita rawo raakudedzwa nokuti ndati vanonzi Sara Ndoa raakunzi Sara Ndoa ibva pamwana uyu pana Sara changa Chirere uri kushungurudzireko mwana ibva pamwana uyu hanzi pachitorwa marasha achikandwa kusaidi kunoku kwatikamira kunoku ndokwaikandwa marasha zvadaro amai ava zvakavabata ndobva vauya kumba kwangu
achinzi Sabhuku ndo zvandiri kusangana nazvo. Ndikati Chirudzi achinzi zveshuwa ndine mwana wangu inini chirema nofuka hamene pachirapo chine 50 years haafambi haataure haagone kana kuita chimwe chinhu kunze kwokutojiswa kusvika pa50 years. Nhai Sabhuku dai ndakachinzwa ndinoroya ndaitadza here kudyawo chirema changu ichi chandi onesa nhamo kudai so kuti ndichichengete kusvika pa50 years. Andakabva ndanzwa kunoita zveshuwa. Hanzi ko nhai Sabhuku ko dai ndainzwa kuti ndiri kuroya pavana vevana vangu pane here wakambochemwawo zvichinzi ndaroya. Ndikati akwete. Ndikati no zvakatongonaka kuti tige timudedze mukomana timubvunze padare. Nofunga takadedza mukomana nehama dzavo vakauya padare takavabvunza ko zviri kumbofamba sei endezvo chii chikonzero chamazoti ava vanhu varoyi. Mukomana akaramba akati kwete inini handa kunongedzera mbai vangu kuti vanoroya asi zita rokungoti Sara ndakaita se ndakati taura nokuti uyo anozosara maona. Saka zvadaro ndakati no kachechi kako kanana kupai mudunhu munomu handichada futi munamatire pai panzvimbo iyoyo nokuti zvatotanga kutoita manyongori kachechi kachiri kutanga imbosudurukai. Ndopakatangira mabhangi ipapo. Musi wa31 ndopandakadedzwa 31 October iri Friday kunzi kitchen yatsva. Ndakauya ndakati kwa moto wabva nekupi achinzi kuda pamwe takakonektawo kaso rake duku. Ndibva ndapinda ndibva ndaona kabhatiri kacho ndakati akachite kuti kanga ende zvopapa necontroller kuti panga achinzi zvese zvosabva kuti azvoonawo takatodisconnecta tambo hapana chapisa. Rikaiti mbona musina here kamwana kadiki mumba mukicheni achinzi kwete. Tikati rikati mbona musi wa31 musi wa2 yanga iri Sunday tikuirana. Musi wa2 ndopatakadedza unzi garden ratsva garden tibva tasvika tibva taona moto zveshuwa waita se warosa hapaisina moto. Nguva diki moto warosa tibva tanzonza kuti ndoyanga iri meni house yavo yatungidzwa yabvira hanzi moto wakabva nokuku garden akapfirawo asi imeni house yakabvira nochokuku yatsva. Zvonzi mani ndopandakatanga manje kufunga hama yangu inonzi Andrew Neshamba ndikati yabheta kumufonera asi handingamufoneresa ndaona varidzi vemusha. Saka nekudaro ndakatombovaonawo ndakavaonesa ndikati imi ndikaitibate munhu uyu otherwise pamwe anokwanisa kutibatsira nofunga ndakavafonera vaNeshamba. Saka mhuri yeZimbabwe zviri panapa zvakaoma nezuro chaiye sokutsana kuzwa kwazvaitwa. Nhasi dzimba dzese dzapera dzese kusvika kutoileti uku mapepa yabvira mutoileti imomo. Tikutokumbirawo rubatsiro rwenyu kwaya kwamaita mungasunungurei isusu ndatenda zvangu. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana tongai tinzwe chiko chiri kumbokonzera moto iyoyi. Muchirongwa chinotevera tichange tichikupai sekurudziva vachititsanangurira kuti chii chiri kutora nzvimbo, chii chiri kuita kuti musha unge uchitsva. Rangu zita Andrew Neshamba. Gatsakati mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.